Baba Buddha, Baba Buddha, Makaita dzungu mchibuditsa masong 55 every day mukadzi achikati 2 murume oti 3 per day. Vanhu vanosvika pakuneta nemovement renyu, vanhu vasvika pakuneta vachada vakumbodawo kunzwa kuti vakumbodawo kunzwa spraga yenyowani inonzi chi spraga yenyowani inonzi chi song. So vakadimaka vakaumba daka seyazvina basa ende hazvina mhaka ane bhora ndiye anovengwa. How can you do show in a spraga? Munotozviziva kuti munongobhurwa zvisina kana chi ende mashow mazhinji amuri kukansela pana spraga zvangofanana yekuwera zuku spraga riko factory what factory spraga riko. Ende izvezvi problem ndeyekuti maiudzwa nevanhu guys muri kunyanya kuita chibhubhum muri kupisa 5 masong per day. Vanhu vachaenda po asisanakirwa izvezvi vanhu vachanakirwa. Hapana show yaunoita na spraga ngende, hapana show yaunoita na spraga obvious spraga anongoita sei anongoenda newini. It's an obvious issue. Ingwa ya spraga kansila mashow because izvezvi nguva yedu yebrand mari hamdimari izvezvi mukunyepera vanhu kuti makatenga imba kumhondo imba yekuchengeteswa simusadaro mimi musadaro izvezvi tikuda kumbonzwa vakandivenga vakaumba daka isitandazama unondida bhebhi ndorikafa here kwete kuti munoya panapa muchitonge pamwe muda kuseka bloti ndibaba venyu vevai homenda away ende munotozviziva kuti chachibaba chenyu chinokupedza ikeri yako mana munopedzwa mbiri cause bloti anokwanisa kutoimba kana akarara, anokwanisa kuimba kana akadhakwa mukunzwa here, anokwanisa kuimba anokwanisa kupinda pastage akatsinzinya achingotarisa musoro achingoimba ureti zvaari kuona mumakori, then you wanna compete yourself with baba kumata kwenyingende family. Izvezvi mashows esa makansela musanyepere vanhu, mashows esa makansela mazhinji acho ana spraga ende munyatsozoti pamuri kuiswa mashows ana spraga mukupedzisira makumamiswa. Why? Because munogona kunge matanga vanhu vangaoda spraga ende ndo zvinhu zvizhinji zvikuitika. Makaita dzungu mukaudzwa nevanhu kunzi muri kunyanya kubuditsa masong every day hobo izvezvi nguva yenyu yapera mbopewo vamwe mukana makukansela mashows bosi makutya rumamiso kumata kwenyu. Anyways kana makuda yenyu kuita masini enyu musazoite masini enyu mufunga like muda unodisability kana chichi because veve ndo baba vedhanzo ende panoburwa dance kuti zvekutamba. Anyways I just wanna say happy birthday to Blood, father of my unborn baby. Baba good.